There is a video footage iri kuonekwa aiwa mukomana Lukumalava anozikanwa nenyika yese kuti muna 2018 aiwa ndiye akanyatsokubhowa macitizens emunyika yeZimbabwe. Vanhu pavakanga vari shuwa kuti aiwa vakanga vachibvuta. But panapa poonekwa another video footage rekumashure roonekwa kunzi aiwa zvaaitaura zvinoratidza kuti aiwa zvinhu zvinoenderana nemutemo. Zvinoratidza kuti panguva inoi mavhidhiyo paakubuda akuona kuti aiwa mukomana anzi Lukumalava anogona kuenda against mutungamiri wenyika. Sanapinda mashuka mudaitogwa panapa nevakomana vakuya vachikomenda vanyatsokupusha mavhidhios aya kuti aiwa let them know the truth zvavakambotaura mashure anotibva subscribe like out on the bell icon. Tipinda pana pamuchinji radio mudanyira chiti wrong people are occupying wrong offices. Voya vachiposta Lukumalava vachitaura vachindirambira vachiti Lukumalava, the chief justice, on this day he was speaking the truth, but when the time came to defend the constitution he sold out, whether for money, power or unwillingness to let others lead. He clung to office beyond the retirement age, defying the very laws he was meant to uphold. Malava presided over the Constitutional Court challenge against Mnangagwa's 2018 election victory. His rulings, the blatant misconduct of judiciary and his open presence at ZANU-PF functions have removed any doubt that Zimbabwe's judiciary is completely captured by ZANU-PF politicians. The illusion of an independent legal system is dead. Tomaswano yachikomenda unokomana vachinyeredwa vachiti aiwa vakomana zvatobuda pachina kuti judiciary dzese ava dzakabatwa nevakomana the regime vese vamuri kuona uko they are just saving these guys. Apa umborina chokwadi kana kuti ndingataurwa zvinoenda against vakomana veZANU-PF just because they do not know kuti vari kuzviitira for power or for money or unwillingly. Mashoko ari kuya panapa nyatsotogwa navanhu vachinzi vakomana naMalava ava aiwa chokwadi vanondochiziva, but the fact ikungoti aiwa they are just being captured tozvinoita kuti vaite zvavari kuita izvi. Vina comment section medu putidze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Vina comment section medu musana subscribe or like and turn on the bell icon.